vazwe vatarwe Slime Media TV. Zita ndinonzi Daniel Kachiri. Zora nasi tabuda taka nanga pa Lusaka Machipisa muno mugutere Harare. Uwe kune nyaya ino siririsa kwazvo. Kune mwana akarumwa nembwa inonzi Pitbull. Imbwa idzi dzadai kunetsa muZimbabwe. Ndofunga mukatarisa muzvivhitivhiti zvenyu. Imbwa idzi dzanyanya kunetsa. Asi vanogara nemwana uyu vane zvichemawo zvavari kuchema nazvo zvakaitika mushure mekunge mwana uyu arumwa. Ngativanzoe vachitipakurira kuti zvakanyatsofamba sei uye zvapapi. Vatari veSlime Media TV. Panapa ndina gogo vemwana akarumwa. Kulusaka Machipisa uko. Regeti wanzo wachipirao kutinyai waka yunzu wao sei matangara zakaida nipasha hawa. Gogo, sangana ini wani? Magadi shenyu. Ini ndini gogo we musukuru akarumwa nembwa nemusi Saturday kumaneru dzanga dziri kumatu 7. Ane makore matatu. Saka paka chemera, aka chemera miukiti. Ndobva mai guru vacho vamuti chande kumba vatora mai vacho vachiti vanotora mari yekuti mwana atengerwe milkiti. Vasvika pamukoto vari kutivo pane imbwa dzakapfuura dzichimhanya. Ini ndakanga ndatosara ndichitogeza nditori muteereti. Saka ndichigeza ndakanzwa mhere kuchema ndiri muteereti. Ndobva ndatomboti regai ndirambe ndichigeza nekuti handisati ndanzwa mazwi kuti ndanani. Saka ndakangofungawo kuti sezvo tichigara munzira pane kwadi kwaita rufu. Saka ndakazonzwa gedhi richivhurwa ndichigeza. Ndobva vanhu vapinda mugedhi. Pandakadongorora nekona yedhondi ndiri muteereti ndakabva ndaona mai guru wacho akabata musoro achichema. Mai vacho vakabatwa nevanhu. Handazonzwisa kuti chii chakaitika. Saka pana mai vepanext door vakanhonga mwana mushure mekunge arumwa nembwa. Ndobva vamhanya nemwana kuteereti ndichigeza. Ndobva vati mbuya junior mbuya junior vandati ma zvanzi muri kugesa honai zvaita junior. Pandakangotarisa mwana ndakarohwa neshoko ndakangobuda. Ndobva ndapinda mumba vandatsvaga pane kamari kanda ndakasungirira. Ndobva ndangotora mariyo vandatora chigombeze vandabereka mwana. Kwakumhakwa kutsvaga motikari kwakumhanya kwachiremba. Asi kuona kwandakaita chironda sekuti amai vacho havana kuzviona kuti mwana akakuwara zvakadzika sei. Mwana uyu akadyiwa nembwa kwete kuti akarumwa asi yakamudya kusvika pascalp nekuti yanga yakapatsanira musoro wake nehuma pakaita gomba pakachereka. Ndobva tamhanya nemwana kwachiremba atina kuenda kuchipatara nekuti ropa raanga achibuda rakawandisa. Takazomoneredza chigumbeze musoro kuitira kuti chigame ropa. Tasvika kwachiremba ndobva taona chiremba. Mwana ndobva vazo tanga kubvunza kuti mwana akaita sei. Vataudza kuti mwana arumwa nembwa. Havana zvavakataurawo hawo zvizhinji zvavakataura. Zvizhinji zvavakazotaura vakazotaurawo nevakanga vari panze kusanganisira amai vakaunza mwana panapa achichema. Saka vakambenge vamirawo zvinzi vakambomirawo kwenguva. Vakutaura kuti tinokwanisa here kuti tihwine mwana uyu nekuti makuwarira aaita anotyisa. Saka vakabva vangopindawo mukati ndobva vangoti vasona mwana. Vasona mwana kupa mazuva esaya ndokwaaienda achinodreswa. Saka ndopa takazonzi chiendai kuchipatara kugomo. Tasvika kuchipatara kugomo mamwe mainjection akabayiwa. Sanganisira anti-rabies yefirst week akabayiwa. Asi pavakazoti timirire chiremba chiremba akazononoka kuuya nekuti zuva rachairo raanga achida kuti adreswe. Saka anga atosonwa kwachiremba. Ndopa takazodzoka kumba. Ndobva tapfuura nekwaidreswa kuti kwachiremba bva mudresa vatadzoka kunoko. Saka tichadzokera kuchipatara svondo rinoya kuti anobayiwa zvimwe anti-rabies. Iye zvine zvaari kudreswa zvake ari palocal clinic yekulocation kwatinogara. Saka ndochiitiko chakaitika kumwana akakuvara. Asi muridzi wembwa haana kubatika. Vanhu pavakaenda ikoko pekutanga nekuti vanhu vanga vakawandisa vakaenda kundobva vamuona achitaura kuti kuna sekuru wake. Vamubvunza kuti kuiwewe sei mwana arumwa nembwa chibuda titaurirana vakati hanai mudhara munhu angangorumwa nembwa here. Tikati saka mwana akadai somukoto chiitiko choitika usiku kuma 7 ane zera here mwana ane 3 years kuti angadeni imbwa. Iye achizotaura mazwi akadara ndopakajamba pakajamba jurawo nanhasi haasi kubatika. Variko kumba kwachona vari kutaura vakakiya gedhi. Vamwewo vatiri kunzwawo mainfomeshoniwo sevanhu vanogara munharaunda vari kuti imbwa dzinenge dzakakirwa muspare ndomadziri.
vamo vachiti vovarikunzwa information yekuti akatiza onembwa akaenda kuJoburg ivamo vakati anogona kunga akaenda kuimba yake yameno samwe kuruoko vamo vantu kuziva kumba kwache ikoko kusaka nanhasi takangogara nemwana ne ndochiti ko chakaitika ichocho eh zvinosirisa koko eh ndichida kufunza panye yemwana apa panye yemwana apa iye pachake kubva pakarumwa onembwa uno wake behavior murumuno mukuru ka pane chachinje here kana takanzwa imbwa ichihukura kana kuti chi hapana zviri kumuvhiringidza here mwana eh fanika ukapakangotaurwa nenyaya yembwa iyo kana kuti dzimwe nguva anenge akarara anogwina zvekuvhunduka zvezvi anobva atomuka ipapo sane zuro pakangotaurwa nenyaya yembwa kamwana kasisi wacho kanga kuenda kumba saka vakangosangana nembwa mukoto vakatiza vakadzoka zvanza agogonda nanda kuzoenda kumba saka ndatiza imbwa dzandaona pai dzandaona mumukoto ndikati hawo akazoperekedzwa nasekuru wacho kuzoenda kumba iye akangojamba pasofa panga akagara ndobva auya kumusana kwangu ndobva anosounganidza miri wake achitya kuti chi pamwe imbwa yatsanangurwa yeye akutouya kuzodi yakutouya kuzondiruma saka mukangotaura nini nawe imbwa idzodzo idzichete anotovhunduka kana kuto ameno zvaanongotanga kungoita saka ndiripi rubatsiro ramungadawo kumakurukota anoona nezveutano izvi kuti mwana pamwe akwanise kungodzokedzana nekuti zvikuratidza kuti akavhunduka zvisingaiti ende achatombode kuona kana imbwa dzake rubatsiro ratingakumbire nderekuti sevanhu takamboendesa mwana kuchipatara kuti tizosiya kuendesa mwana kwachiremba yange iri nawo yemari ezvinezvi mwana ari kudreswa mastichi vanga vatafuta 8 days tikaona zvisina kuchinja togona kuwedzera saka hatichazive kuti zvichazofamba sei kumberi zvekuti tinozodwa rubatsiro rwekuti mwana uyaite seabatsirwe tiri vanhu vasinawo mari mari dzatakanga tiinadzo takanokwereta kwatakakwereta ndobva taona kuti tirapise mwana saka nanhasi imwe mishongawo vakaona kuti pane zvironda zvachona pane chakanganisika vanonyorawo mishonga yachona mari dzacho tokweretawo totsvagira mwana mishonga ndonhau iri kuitika iyoyo tingokumbira rubatsiro kuti kana paine vanokwanisawo kutibatsira vatibatsirewo kuti mwana akwanise kudi akwanisewo kuita zviri nani ndanzwa muchitsanangura kuti iye mwana wamai guru akasangana nedzimwe imbwa pamukoto pamwe chete ipapo paakarumirwa ndeipiwo yambira yamungapa kune vanhu vanochengeta imbwa dzemhando idzi nevaya vanongosiya imbwa dzichingofamba kuti mubatsirike sevagari vemuno isi tinongotiwo dai pamboitawo vanouyawo vachiongorora zvematunhu kuti vaone kuti vane mbwa dzavo vanenge vachidzigarisawo sei imbwa dzavo nekuti muno mulocation dzinongofamba semanhera achona iwayo hameno munhu anga ainadzo iye akangodzokawo manheri andobva angopindawo mbachiti gogondaona imbwa pai imbwa pamukoto sembwa dzemunhu iyeye hameno iri kunzi ipitbull ndo yakaruma mwana saka imbwa dzakadaro dziri kunzi hadzichengetwe mulocation nekuti zviri kunzi dzakabviswa kusouth africa ikoko kwadzaive dziri hameno dzaruma munhu ndobva dzadi ndobva dzaunzwa munomu saka tichazivewo kuti zvinenge zvichifambawo sei dai vanga vatibatsirawo kuti vane mbwa dzavo vakwanisiwo kana kuti kuchengetedza imbwa dzavo uye vaone kuti imbwa dzavo dzinenge dzakabayiwa here nekuti saizvozvizvi hatisi kuziva kuti imbwa yake yanga yakabayiwa here kana kuti yange isina kubayiwa nekuti yakangodya mwana pavakasvikawo vakambojamba ana sekuru wacho vapinda mukati vakaona dzakavharirwa muteereti yakatozara ropa kumuromo saka anga atobata foshoro kuti aite se aiteme ife hameno vakazotiwo haaingosiyai kuti chinhau dzidi dzifambiswe zvakanaka ndopa wakazongodi ndopa waka zongobudawo saka ndofunga kubva ipapo hatichaziva kuti imbwa dzacho dziripo kana kuti hadzipo hapana anoziva nekuti gedhi ravo vari kuramba rakadi vakakiya gedhi ravo pakauya mapurisa nezuro takaenda navo kumba kwacho saka ivo vakangosikomirawo kunze kwegedhi vachitaura neanga ari mukati megedhi saka pavakataurawo navo ivo vakati pamba hapana vanhu asi vamwe vanhu vemunharaunda vari kuti hapamba ipapo hapana loja vese varipo ivavo ihama dzani ihama dzeipapo saka pavakangotaurawo vakabva vangopedzeranawo isi hatina kuzoziva kuti vakazopedzerana kuti chii ndobva vazodhiraivha motikari vakuya vachitisiya saka ndakangoto zvinorwadza koko dai ranga riri rufu rekuti mwana uyu afa paimira sei saka ndakangotaurawo murume wekuti kana iri nhau
ma kufambisa ona umono kuti mafambisa ona wi zvakanaka nokuda kuti hakuna chiitiko chakadai chinokunda chinokunda kufa kwemwana inini chironda chemwana changa chakadzika kusvika pa scalp ndo marumirwa akaitwa mwana akasiwa bridge vaibatanidza nyama yehuma nemusoro chiremba vachisunga mwana saka zviri kundibata saka ndachitokumbira kuti kana vari vari kuita onyaya iyi voita ona wii nemazvo zvinoita kuti isusuwo tizosarawo nechatinenge takabata kuti tizivewo kuti nauye mwana kune kwayakasvitswawo tiri muZimbabwe ine kutongwa kunoenzaniswa kana munhu achingaita se kana munhu achinga apara mhosva ini ndinoitwawo Brian Kamwendo ndiri sekuru vaJunior Nyandoro akarumwa nembwa chekutanga ndinoda kungotangawo nekutaura kuti zvinhu zvinobata nekurwadza chose nekuti mushure mekunge mwana aruma ini ndanga ndiri mumba ndisingatozivi kuti ndozvaitika so time yandakanzwa vanhu vachiscrima ndakatoti ndichisvika paget up ndopa ndakatoona muzukuru wangu akatobatira anhu ofisha isatochema zvekutoti zvazvirini zvazviri shocking at that point kuti you didn't understand kuti mwana asi atofa here kana ndapera mwe here kana ndati saka inini I couldn't even stand baba saka ndakabva ndabuda ndichimhanya ndichinzwa kuti mukomana wacho anenge achiri muroad aitotiza saka pakumutera kwatakaita ndakabva ndatanga kutoterwa nevamwana because pakatotanga kuitika mhere vanhu vazhinji vatakagarisana nawo vanga vatonzwa nyaya of which semwana mudiki vanhu vakatorwadziwa vachitomutora as their own so vakabva vatonditera pataenda kumba kuya kuyamba tamushaya atina violence yatakaita for that matter cause chinja tunoziva isu muZimbabwe unongonzwa nenyaya inosirwa mumoke maprisa asi isu chakazonyanya kuti bowa ndechekuti iwe munhu unorumisa mwana nembwa imbwa dziri ruthless dziri very dangerous zvakadaro but iwewe chinja wangatoita munhu unoita magatsi ekuti unotora imbwa yacho bhowatiza isusu patakazviona nekuzvitora takazvitora sekunge angatori munhu akangoti chero mwana wenyu akanzi asara achifa kana kuti whatever zvaitika handinei nazvo ndoza zvaireva ipapo of which it doesn't show kuti uri munhu ada kucomplya naye so sometimes unombozvibvunza wega kuti okay, before I say this takati taenda kumaprisa that very same night yarumwa muzukuru wangu ye takati taenda kumaprisa but ano reporter case yedu they didn't come the second day racho the third day they didn't come vakazoya the third day of which patakazonzwa pavakazonzwa kuti nyaya yasurface mu news H Metro vakabva vatanga kuti anzioni mimi makanganisa kuti nyaya yanga isiri fara yatanga yaenda ku press of which sekutaura vanambo davi kutanga vape kuti mwana mudiki wekuti chero vanhu vese vari munharaunda muno vanotomona semwana wavo kana muzukuru isu satisi takatinisa information takatozonzwa kuti information yanga yatoenda kare zvinongoratidza kuti tiri vanhu vari munharaunda yevanhu vakabatana ndepapi munhu paungasiye iwe mwana wako achirumwa nembwa uramba wakazvivharira mumbambo kana kuti uramba uchidya uchiti ha vepa next door ngavaone nhamo iyo yatinei nazvo asi kuratidza kuti tiri nharaunda yevanhu vakabatana saka inini hangu my main issue ndeyekuti ndikunyanyorwadziwa nekuti so far havana kana follow up yamboti yaitika ndakabata veSPCA what they just did vangu ndifonera vakatanzwa nematara nezetarapi here ndikati munogona kubvunza taura nezetarapi sei inini very same night yaitika zvinhu zvacho ndakataura nawo but havana kana kuzomboita follow up vakabva every message yandoti vaisira kuSPCA kwacho they blue tick havapinduri saka ndakatozotanga kunzi akana zvanetsa endai kupghq motono ripota ikoko zvekutoti kana vanhu vacho futi vasiri kuita nyaya yacho kumachipisa ikoko vanokwanisa kutoya vachibvunza kunzi kusame siri kuita follow up nenyaya saka inini sasekuru wemuzukuru ndidi kunyeba angu ndakabatikana chose hasha chaidzo dzinenge dzitotikurira zvakanyanya zvekuti chemoo changu nechikumbiro chachiri chekungoti dai mukomana yanguwanikawo tataurirana nekuti zvinoitika mangwana umboziye isu sedu tokona kumuregerera totosiyana nazvo asi ndinoziva kuti nematsamwiro akaita vanhu ka hazvimboperi zvakanaka saka chinhu chikuru semunhu womukura nemhuriwo yake taida kungoti wongobatikawo and then ongocomplya tonzwana nawo tichitenda nazvo izvo vatari maybe vangada kunzwisisa kuti nhoroondo yembwa iyi haina umwe yakambovhiringidza here kana kuti history yayo kuti yakazouya same rain muno kubva ipapo zvakafa mungaita ruzivo here okay tiri panyaya iyoyo ndanga ndatosirira nyaya imbwa iyoyo that very same dog yakaruma muzukuru wangu itori nemacases if I'm not mistaken
aninga ntosvika 4 dinagogo yemazambe vakarumwa vaitotanza vana kurapiswa vakatozorapiswa vega dzikaruma mwe mwana kuGlenora famu mistake naninga itonza akabviswa ziso mukukura kwake mbadzaruma mwe mwana futi magadziko ne dzikaruma futi mbwa inonzi huku dzevanhu kulusaka that very same dog yoyo aisimbori imboya kuti tingatanzi tingagarisana nayo maraini ufichi kutobviswa kwa yakato South Africa ichiya kunoko yangatoruma hanzi mwe mwana epamba pa hanzi anonzi Melody hanzi ndo kutobviswa kwa yakati kwa saka zvingoro zvati at the end of the day auzombonzwise kuti asi imbwa yema kautere kuti vanoita ngise nonzi like it's satanic zvekuti imbwa every year inofara kuruma munhu va claim eropa bozi nini ndozvibvunza kuti sei vasingazode kuiuraya imbwa yacho kana iri imbwa yakashata kudaro saka isusu sevanhu tinofunga zvakawanda ipapa tizombonzwise kuti nezvakungoitika mazuva ano mupenyu totofunga kuti satanism mufunge bozi kana iyo chinhu chichidya munhu obva wachisiya uchitora uchitiza usimbonzwise sike saka zvekutoti nemacases ese andaitonzwaka niko vakatoibvisa vachichiendesa futi koko ichangoita the same thing saka there has to be taken some actions as soon as possible zvandakaona zvochi zvakatondivhundutsa pfungwa ngenge yekutoti hapa mwatofa hapa sini ndozvandanda kufunga we zvekuzoti vamwe vakazoita sei handina chandanda kumbozi zvekutozikanwa namai vangu nhava vakatiperekedza vari tua ndovanhu vakutoziva izvozvo asi imbwa idzi muraini munomu dzakamboita here chimwe chitiko chakadai handizive zvangu nekuti kumaraini kwacho kwaanogara handivanzosvikeko stereki tovanzogumira kunoko handizozive kana kune vamwe dzakaruma nekuti yaimbonzi yakamboruma mumwe mwana kuGlenora ikabvisa ziso vazodzibvisa iko kubva dzouya kuno kubva dzazorumawo uyu handizozoti munomu zvakaizofambawo sei kokuno kwakaita sekumapurisa uku makazoita here kana mapolice reports after incident pfungwa dzenyu dzadzokedzana inini akazoripota nyaya yacho ndisisi vacho ini chandakataura ikoko hapana nekuti handitozivi kuti ndaitoiteiwo panguva yachona ini handichatozivi sisi wangu ndo vakazoripota nyaya yachona dzichifambirwawo nehanzvadzi dzangu namamo wangu nevamwe amai vakatiperekedzawo samai vakabatikana nechitiko ichi ndeipiwo yambiro yamungada kupa kuvanhu vanochengeta kana imbwa dzakaita seidzi kana kungava kuna naamai vamwe vane vana vakadai vanokwanisa kuzosangana netsaona dzakaita sedzidzi chandinokwanisa ngodza nechoti ngavachengetedze vana vavo kana zvokuzosiya vanavo vachifamba murodhi ingava nyangu imbwa inongofambawo murodhi ngavatochengetedze vana vavo nevanochengetawo imbwa dzacho ngavasungirirewo imbwa dzavo kana dzazorumawo vana vevanhuwo dzabudawo kana nemisteki vazokwanisawo kungorapisawo vana ivavo nekungonzwisisanawo nevabereki vachona vazoregedzewo kuzoita sezvakaitawo sezvakaitwawo mwana wangu kuti vakabva vatiza nembwa dzacho hadzisi kuwanika kuti dziri kupi ini ndiri mugariwo muno muLusaka ndine kubatikana kukuru nenyaya yembwa dzinongofamba dzichiruma vana vevanhu dzichiruma even vanhu vakuru imbwa dzakafana nemapitbull ordinary imbwa idzodzi tinokurudzira kuti imbwa idzi ngavadzibayise dzinoda nzvimbo hombe dzekugara nekuti takutosvika kuti vana vedu vaende kuzvikoro nenyau yembwa idzi saka tinokumbirawo vanogona kutora matanho embwa idzi ngavatiburisirewo imbwa idzi munharaunda tademba vana vasi kutamba kutambira mudzimba nekutya kudyirwa vana nembwa ende kana waita chinhu chakadai chekuti waita dambudziko rembwa tinokumbirawo vanenge varumisa vana vevanhu kana vanhu vakuru chaivo vakompensete vana ivavo kana munhu mukuru umurapise nekuti zvinhu zvakaomera munhu wese muno munyika saka wasiyai ndine dambudziko rwandipa dambudziko iroro unenge uda kuti ndirarame sei ini ndini mumwe uya akanga aripo pakaitika tsaona yemwana mwana akatakanzwa mhere ndakanditaurawo ndiri pagedhi pangu vachidarika vachiperekedza sisi vavo saka pasina chinguva ndakanzwa mhere kuchema ndopandakabuda ndikamira pagedhi ndikatiko chiko chiri kuitika zvika nevana mwana pana mai uye ari mwanembwa ndopandakamhanya bva ndasvika ndikati ndopwo mwana wachona arumwa ndobva ndaratidzwa kamukomana kachona ka 3 years ka junior pandakaratidzwa mwana bva ndangomutarisa kudai sobva ndaona mwana tongoti anga akadyiwa ndobva ndangosumudza mwana bva ndamhanya nemwana nchena naye kuna ndipinda naye mugedhi mavo pandakapinda mugedhi ata mbiya junior mbiya junior vakanga vachigeza ndobva ndaenda nemwana kutoilet kata mbiya junior mwana arumwa vakamboita kunge vasiri kuzvinzwisisa
ndivati mwana arumwa ndivawa zongobuda mutete mai vasina pedza kugesa ndivawa ngopina pa vawa chinja imbe tsavo ndivawa bereka mwana wavo vati ndipeche kusungisa mwana vana ngonhonga chichirasana kanhonga ropa raibuda ranga richibuda zvakanyanya ndivawa vatsunga mwana vatabuda vataenda ku tabva takunda ku clinic kana katovati ah ande kuseri kune motikari iriko kuseri kune vanonzi maikotini saka patakanda kusati kasvika vasiko vatazona motikari yepa next door imwe murume ndakabva ngoti pindai mune mwana ndikubatsirei ndobva tamhanya vatenda kwachiremba tasvika kwachiremba chiremba akambomira akangotarisa mwana achingoti ah this is serious achisadza kutya nazvo zvokutaudza kuti aita kunge aida kuti tichitobva ipapo isusu kutangoti tiendai kuhari hospital vakazobuda ndobva vazongomira pavakamira machiremba iwayo ndobva vataurirana vatazoona chiremba auya akuti auretegai tibatsire mwana asi izvi zvakanyanya izvi saka musikana wacho akabva manesa vakabva auya nebhiurao ravakauya naro ndobva vati mari yedu mari yakati kuti tange kurapa mwana ambiye vacho vanga vane mari yavo ndobva vangoverenga mari yaidiwa ipapo inge 120 ndobva vangoverenga mari iyo mwana bva atanga kungobayiwa bayiwa isusu takazinatsoona chironda chemwana chiremba vamubvisa jira riya riye vakuda kuchimusona mwana akanga akadyiwa chese takata kuvhurika kudai takabatirana mwana inambuya vacho mwana achisonwa nachiremba sonwa nachiremba chiremba angoto zvakakwanisa kuita panguva iyoyo ndobva azoti mangwana munodzoka naye kana kuti mozina naye kuhari hospital saka tibva ipapo takabva tangoenda kupolisi tichinosangana nevanehanzana sekuru vachona vangu vatiwo kupolisi kudhara bva tasvikawo mapurisa bva ati idzimbwa idzi hadzifaniri kuchengetwa muraini kana dzakadai bvati vatsanangurwa kunzi zvafamba zvakadai ndobva vati tichadzifambira nyaya dzachona bva vangoti asi mangwana mwana aendai naye kuhari hospital anotariswa nachiremba saka kwachiremba vakazoenda chiremba vacho havana kumuona aingonzi haana kuya haana kuya bva vazodzokera futi kupi kwamachipisa ndoko vakazodzokera asi mwana akakuvara chimwe chandakaona chakavhirikidza pamwana mwana akuitwa kunge hamheni kuvhunduka so kwaakungoita uchitotaura naye anikachingoti imbwa achingoti imbwa mwana akakuvara zvakanyanya zvokuti dai avaridzi vembwa vakauya takangobatiranawo pamwe chete sevanhu sevagarisani takabatirana pamwe chete pamwe mwana aikasika kurikavha izvi mwana ari kuti kukliniki achituku neyai kuti mari yachoona hapana saka iyi ndodambudziko ratakasanganawo naro saka tinotova nembwa dzavo idzidzi dzinotyisa idzi vanhu ngavachengetedze dzembwa dzavo kana kuti ivo vachionavo vanoona nezveimbwa idzi dai vamboteerawo vambodzipfuurawo dzimbwa kuti vanhu vachengetedze dzembwa dzavo dzigare dziri vakadzivharira kuitirawo kuchengetedzawo vana veda ndizvozvo hazvo inini kubatikana kwandakaita chikumbiro changu chiri kutika vanhu vari munharaunda yatiri kana munharaunda ine mukomana ane imbwa dzakaruma muzukuru wangu dai vanga vakwanisa kutitaurira kana kutiragidza paari nekuda kwekuti chikonzero chiri kundibata mukati memwoyo wangu vanhu havasi kuragidza kurwadziwa nguva yese yatinoenda kunomutsvaga kana kumutarisa vanongoti ajamba juraworo aatiza haapo akaenda kuruwa akaenda kusouth africa saka handichanzwisisi navo kuti ari papi asi chikumbiro changu ndechekuti ngavatibatsire kuti vatiragidze kuti ari papi nekuda kwekuti ndakabatikana mukati memwehana yangu ndatenda. Let us help you grow your business and reach more clients. Come and advertise with Zimbabwe's biggest online news television. We have a viewership of over 280,000 subscribers on YouTube and plus 369,000 Facebook followers. Bring your video advert, 30 seconds, to put on YouTube or Facebook for $50 per post, a JPEG flyer with text, $30 per post, text with link, address, contacts and services, $30 per post, JPEG flyer plus audio, $50 per post, squeeze back overlay, L-shaped advert, maximum length, 30 seconds, $50 per post. For more details, contact Sylvester on 077-376-1800 or Daniel on 777-655-618 or email on slimemediastreaming@gmail.com.